Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera social media. Chatunga Mugabe coming through nema-V11s evanhu vake vanofungidzira kunge vanogona pama-live show. Pekutanga abva akanda Winky D, number 2 akati Baba Shero, number 3 akati Danza D, number 4 akati Mr. Put It, number 5 akati mabandit sehcalaz, of which munongoziva mega vasukuru vambuya nhanda vazviramba. Varipo mumwe munhu adedzera kuti as long as Winky D is on number 1 I don't care who is number 2. Mumwe munhu akati I totally agree, Winky D anogona pama-lives. Mumwe munhu akati yes, the rest is drama, vamwe vese avo ngavagare pasi pama-live havagoni. Mumwe munhu akati Baba Shero wataura chokwadi. Mumwe munhu auya vakati inini kana ndirini ndogona kuisa yangu ndoita kudai kuti pama-live show ndoti Baba Shero number 1, number 2 Japraiser, number 3 Winky D, number 4 Ricky Fire, number 5 Danza D, number 6 Freeman, number 7 Calaz, number 8 Killer T. Mumwe munhu akati number 5 no bisai number 5. Vamwe vanhu vadedzera kuti Mr. Put It mubisei apo agone live show. Mumwe munhu akati Danza D ma1 palive hamusati mamuona. Mumwe munhu akati sehcalaz palive stage mahwambi murambi. So ndonyaya iripo guys, vanhu varamba vachienderera mberi vachitaurawo zvavo zvavari kufungidzira. Mumwe munhu auya akati soldier love even in his days ndio number 1, ndio vaigona kubata basa sebasa. Mumwe munhu akati bandit number 1 jealous down, sehcalaz anoita basa rake. Mumwe munhu akati please remove Mr. Put It and Danza D. Pana Mr. Put It na Danza D bisai Mr. Put It na Danza D muise Japraiser na Baba Harare. Mumwe munhu akati bosi yala ndivo vanogona. Mumwe munhu akati HAD ma1 koma musiyepi. Mumwe munhu akauya futi akadedzera kuti ko Blonti aripi. Mumwe munhu akati Baba Harare vane set of power pa stage. Mumwe munhu akati hapana Killer TC, so I don't agree. Mumwe munhu akati munoenda kumashow here imi munoonerera palive pafoni. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati isa Baba Harare na Baba Shero ndio vanhu vanofanira kukandapo. Mumwe munhu akati gafa zvekare. Mumwe munhu akati kokina. Mumwe munhu akati Mr. Put It here amana musatambe nesu. So ndonyaya ngatauya nayo guys. Inini kana makatarisa pama-live show kana uri muZimbabwe ndiani ungati ndi number 1 up to number 10, because fana wedu Chatunga Mugabe auya wakadedzera kuti iye ari kuona Winky D ari pa number 1, number 2 ari Baba Shero, number 3 vari Danza D, number 4 Mr. Put It, of which vanhu vazviramba kuti Mr. Put It tsvagai mumwe, zvikanzi number 5 bandit redu sehcalaz. So guys, please comment down below mutiudze kuti ndiani number 1 up to number 10 pama-live show muZimbabwe. Thank you so much. Don't forget to like our videos kuitira kuti mavideo edu aramba achienderera mberi. Munofanira kulike, musajambe nema-aids edu guys. Thank you so much, it means a lot. Musakanganwa nekuti support. I'm out.